Zimbabwe Tapiwa guitar vintage guitar na Nyabinde. Saka ndikudo makorokoto kuti mundikorokotedze Tapiwa guitar. Vanoziva kuti unakakwe guitar akusipa kumarika kubva. Ukaenda mashops uniqueness yaro nehistory yaro. Ukaenda states mashops unoda rimwe rinyuwa ndokupenya so richinzi $200. Unoda rakamarika richinzi $3,000. Ushamisa chirikudhura pachii. But there's some uniqueness in the makeup yaro. Because akudhara vakosingagadzire ezindingira. Inozi pachifactory yakugadzira wanda. Zvagadzira one by one. Vakasingati mass production. Vakagadzira one by one. They customized. Exactly, customized. Saka ziche makorokota kugadzira guitar na bata ndizvo zvinoachiwait handizvo zvakachevedza erikapatoni akatanga kuti guitar ri21 kusina ari atanga kurwanya handizva mahainozanoita kana kuva meshini hamene meshini iripo asinozoti guitar rakareba bcause rine 15 21, 22. Yeah. 22 friends. It was when 24. Yeah. So,